Rabuda magazine remapicha ndakudare masoja rine put rinobuda mabara hanzi Chibreaker wadziya Chibreaker wapisa wapusha maweksi kunge bhara handina kana wani wandakazvara mutanzi asi ndasvika panzvimbo voti auya mudhara vaindionera kure unge bhutsu nhasi wandionera mudenga ndiri TV yembawa udemde minano ahudem udemde akuda uafudem udemde minano ahudem kutsvaga zvandinobata ngaasaikunze udemde minano ahudem udemde akuda uafudem udemde chapa chapindirwa nemauto chinzwai Templeman ndatarisa mudhanzi macho asi ndaona hapana ari kudhonza tambo kumabhancho pakudhonza dzematisho akatota tambo ini mauto ndichidhonza maropsi emhando ndakadzika ndonyudza masipotsi ndopedza apa ndinoridza vanoti dzokorodza miridzo vachiridza winzwa vachiridza nekuti saka Chibreaker chakadzika ndokwidza ndakadzika mukuri nini ndinonyudza zvibhakera wangu kwauri zvinorwadza ndokune hembe ndokumedza. So me tell them, make them no say mangoma isi easy walk. Tiri kushanda takanyarara we never do them there. Mauto. Ahudem kuchaka shandro bata Chinzwa Chibreaker. Mumwe wangu usaite dhungu. What is this? Inzwa ndakutaura nechirungu. Kabhidha wani paye paye kakupedzera. Chimbomira ndipinde kozi unodzidzira. Hauzi musoja, hauzi ba. Chinzwa unzwe ndati ine handisi kuda. Urimbavha nekuti zvinhu uri kuba. Chinzwa handimiswe newapana vemutiba. Chinzwa ndinenge ndiripo ndinenge ndichibonga. Haisi yechiuto yakapfeka vhuvhanga. Chinzwa unzwe kuti ndinenge ndichikonga Khonangale ndiri mambo paipapo ndotonga. Jusa nas majet. Chibreaker ndabatidza magetsi. Ndikati jusa nas majet. Chibreaker ndabatidza magetsi. Saka vakuvhunduka patani varohwa nemabatani nengoma ndosiya varembera kunge ketani ndiri kusunga sengetani saka terera seshani ngoma rangu rine odha tarisa longe shedani handakwire dzika unge bhuku regrade 1 ngoma ndodzidhanda ndega unge sadza remunhu 1 ane katsapu kemangoma indine zitani pani kamatemba ndoitave ukangira pani ngoma ndiri kukwekweta serusero ndopepeta sanyanduri ndoreketa semutupo ndodeketa hapana chanoketa muswe dai apeta ndiri chivhetsi nhari ngoma ndoita miramira ei vasati vandiketa chimbomira ndogadzira ngoma zuva rise utaunge odi ai tsipapa ndauya nechimwe chimbofila ndiri kupisa Mauto kasi uri kuda kuimba wega tongoti tana manditomira akatozvirega dzungu renyu rinenge ravhanchoga vamwe takagara ndimi mega kamuri kujoga makapfeka kahembe kechibhebhi muchisimbiswa nakumba kwenyu muchinzi muri dhedhi sano kumasoja hakuna marasta semari yekunhonga kuno munoshanda fasta fofori ndopinda fofori ndinokushandira nengoma fanike godobori iwe kuzongonyoka semukadzi ane jeko anobvumidzwa kutamba nemangoma ndimacheso handizi bo handizi raiti bvunza tinashe ndiri muhombe wangu ndatusa ndifurufushe masoja enyu ekufoseti tokusunga itokuvhurira idhoketi wabaiza fananidza mpunga namangai hondo yezvidhina waya nemazai pabhako rebhandi wakusunga tai wakusungasira zvimodho zvako samapai kafklash yanga isina bhazuka ndoya wakaimba wakarohwa neguka ndokusaka puma kwakabvuta ndoda kusiya muromo wako aita bhucha shuwa kubva mumatebhele kuyozondimbira ndevele ndiperidhimu ndimutovere kana anenaiwe unofira pano ndine zvidobi zvikiri bidunge kirishano sandibate unofira pano zita rako ringatozoguma ravanganoso wamitelem ndakanda chimwecho shapadandi aro wazvona kuti ini ndine nharo hazmafanizunge Jack Sparrow chigerwa zuda wakafitwa nebaro ndokanda chimwecho valange bechu zimdanso dzinde dzedu wakanyeperwa nasekuru lobenguinana kumango mauya pepu mitelem ndakutomukanda pasi deza inyara dzotozadza basi manje zvawafira security kawe security listen chapindirwa nemauto vafambi vemadeko ava halamboloko chinzwa usaite tunyaya twako Khonangale ndiri mudhara wako ndiri eridha kunge chitipo kuti unondimisa pepuka une mamhepo saka kuimba ngoma kaidzo dzakarebesa uri wega muhana mako chizvisimbisa tarisa nguva dzawaimba dzakarebesa haisi dhenja wangu ndanga ndichikusimbisa chinzwa ndipe mukana ndiimbewo zvese zvauri kuda ndiri kutodawo chinzwa unzwa handizi filibhawo ngoma dzenyu hadzi mangoma kwawo ngoma dzenyu dzakadhakwa mbichana
kunge libho chakuitai zvakwana. Ndiripo nhasi mukuru muchaona nhamba da kudzisiya mira uoneka tichafona. Ndakanda chimwe icho shapada ndi aro wazvona Chibreaker ndine nharo hazmafani zunge Jack Sparrow chigerwa zuda wakapitswa nebaro ndokanda chimwe icho vhala ngebhechu azimudhanso idzinde dzedu wakanyeperwa nasekuru lobhenguri nana kumango mahuya bhebhu manje zvawafa ndakutokanda pasi dai dzenyaradzo tozadza bhazi manje zvawafira mudhanzu chanoti kuna sekuru muzilikazi unova tichedabuka changa chine hondo yakatsvuka kupisa maartisti eguka wokumbira Sauro ozama kukumutsa ndati we rest in peace apa ndati wandipinza muchiki wakwesha muromo nejiki wakwesha wamitselem imba ifuti German maneta tobva tasvika zvedu tobva taipeta handipererwe kozi uri kuimba wega une papazi wagara uri kuzhoga asi muri masoja aya ekuamerica muzimbabwe ati renyu munoshayika tungoma twenyu twemutoriro twakadhakwa twekusimbisana chindwa tempo mani awaudzeka kuti pemukana uri kuimba wega here waudazvo tikushiya malines here tana mana ona zvatula kuita isu lotwana waparade mukana zvanzi nakhonangale ini ndauya ndichindavinga Chibreaker Chibreaker pana takuda kutanga kupinda ati ndinoda kutanga kupinda pastor nzina Trinkman aiwa mira nditange nini saka zvatakuita timu yangu ka ndakuisa rimwe rhythm but maybe namba kubvunzai hamuna kupindura apa tongoti ma 8 lines ndoti mupanane mukana apa maronga muri kuona manje because maybe tambenge titaona kuti aewa zvakutoitwa zvendewe sapangoma 8 lines ende tiri kungochipinda ka 5 masoja enyu kumahumbwana odhaya muchapinda ka 5 rasta ava chapinda ka 5 namabara kutaridze ndakazara here indoridza baba imachine gun aimire saka 8 lines boys mapanzwa ka Chibreaker 8 lines